Manheru akanaka, mhuri yeZimbabwe. Mufaro wedu kusanganazve kechipiri nhasi. Chikonzero chataakuita kuti tirambe tichikupai maupdates inyaya yekuti chinangwa chedu chatiinacho chedemonstration yekuPretoria yemusi wa8 yakarongwa neadministration chijeke kuvanhu. Tiri kufara kuti chiri kutambirika kumaZimbabweans akawanda vari kuti ngatifloodei paembassy kuitira kuti tiratidze kuti vashandi vekuembassy varegedze kutambira zvioko muhomwe vachishandidzana nezvigananda, vachishungurudza vana veZimbabwe, right? Good news dzandinadzo manheru ano ndedzekuti tazokwanisa kutaura nacomrade Nyoka Yemabhunu nhasi patavavhakachira, vakatipa zviri kuitika mukati meusungwa hwavari. Nyaya dzekukoti takatsanangurirana, dzekubikwa kwemadocuments ndo dzatiri kuita kuti tiende uko, idzi hatichadzokorodzi. Asi vari kuti ivo pane maattempts ari kuitwa muchitokisi imomo. Zvigananda, handisi kuziva kuti zvakapenetrata system sei, zvikakwanisa kunoshanda nemaCongolese ari muchitokisi imomo. Vanyatsokutaura vakati kune vanhu vekuDRC 2 or 3 vakapiwa mari yakawanda nezvigananda. Reason yacho iri yekuti vakwanise kuconvinza masecurity officers ari mujeri kuti vavape access yecell rina comrade Nyoka Yemabhunu, kuti vaone kuvapedzisa vari mumacells imomo. So tazobvunza tikati, "Alright, saka imimi mazoziva sei?" Vakati, "No, nyasha dzaMwari dzatawana ndedzekuti the prison officers of the jail in South Africa, they rejected the bribes. They are not interested in any form of bribe yavari kutraya kuita." Ndo zviri kuita kuti comrade Nyoka Yemabhunu vave safe pavari. They are failing to identify the cell ravari. Pamwe pacho pavari kusvika vachitraya kubvunza cell ravari, ndo mavanenge vari zvavo vakacoola down comrade Nyoka Yemabhunu, asi masecurity officers ari kutaura kuti achiti, "Haa, timuziva, hatina munhu iyeye." Ndo chinhu chahope chete yasara yemasecurity officers iri kuvachengeta kujeri kwavari. So we need to applaud the security officers of the prison services in South Africa of practicing integrity and due diligence to their job. So vakati, "No, hatizivi kuti ticharamba takachengetedzwa here sezvatiri kuita, because vari kuramba vachizama. Zvigananda zvakaisa mari yakawanda, so maCongolese ava havasina zvekuita because mari iyi iri kurambwa nemasecurity officers." Ndo chinhu chiri kuchengetedza comrade Nyoka Yemabhunu pari zvino. Asi vati, "Mhuri yeZimbabwe, musabvumidze zvigananda kuti zvisvike pakuhwina nyaya yekuvabuditsa munyika yavakapotera yeSouth Africa kuti vaende kuZimbabwe." Vakumbirisa vakati, "Taurirai mhuri yeZimbabwe izvozvo." Chandafarira was the mood yavanga vari. Vanotaura chirungu, vanenge inonzi the jovial mood. Inini I was expecting kuti ndichaona a troubled comrade Nyoka Yemabhunu, but he was very motivated in whatever he is doing. So isu tavavimbisa tikati mhuri yeZimbabwe iri kufambirana nemeseji yenyu, mhuri yeZimbabwe iri kuzvipira kukuchengetedzai, mhuri yeZimbabwe iri kutivimbisa kuti tichanga tiri kuPretoria Embassy kunoratidzira uori huri kuitwa ikoko. So nekuda kwaizvozvo, Nemamwe maprogressive forces atiri kushanda nawo ari munzvimbo yeSouth Africa, according to maadmin ari kutipa, tanzwa kuti kwanyorwa tsamba dzakawanda to different progressive forces in South Africa. Chatinoda isisu, chatinozoannouncer, chinhu chevanenge vatipindura vachiti vanesa, asi vati semapiro avatiita tsamba yatambirwa nemapurisa, vachazotipa futi kuti vanhu vari kutitsigira vatichange tiinavo ndivanani. Right, tiri ipapo, tavavimbisa isisu kuti hakuna kwamuchazoitwa hand over in the hands of zvigananda. Ipapapo tati tinodeala nawo home and away. Izvozvo tazvibudisa pachena. Chaakudiwa kuti tiende kuprotest. Kana tapedza protest, musi weprotest hanzi ndo patichapiwa court date rekuti wari kupinda mucourt musi upi. So tiri kuda munhu wese ari kushare message. Hatisi kuda zvekudivide vana veZimbabwe zviri kuitwa nevamwe vatenge tichishanda navo. Tapota hedu, unity ndo payava important izvezvi. Comrade wenyu vakumbira kuti ngatirambei takabatana, tiite zvatiri kuita, tiregedze kutukana. Saka nesuwo tati hatina munhu hatichatuka kubva nhasi nekuchauya. Tateerera meseji yabva kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. Right, awa maCongolese ari kutraya kuda kuvaattacka, tiri kuti pasi nawo. Zvigananda zviri kusponsor maattacks, tiri kuti pasi nazvo. Vati iwo tanzwa meseji yabva kuna Comrade Mutsvango. Vakati, "Ah, Comrade Saruwaka, meseji makainzwawo here?" Tikati shuwa, tine umbowo nayo. Vatambovatsiura, tikati ano wena mudhara wena, gaa kuita zvinhu zvauri kuita izvo, hatisi kuzvifarira. Vakati, "No, manyatsa kuvataurira here?" Ndikati, "No, handina kuzonyatsa kuvataurira because mukwasha wedu, saka unenge uchisiya space kuti Comrade Mutsvanga mukwasha wedu, isisi kuamanyika." Zvikanzi, "Alright, saka ndiri safe?" Ndikati, "Aiwa, muri safe, makachengeteka." Vasekerera, vakazvifarira izvozvo. So mhuri yeZimbabwe iri fanira kuziva kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vasekerera nemaefforts amuri kuisa. So maadmins acharamba achitipakurira urongwa huri pamberi. Isisu ticharamba tichikupai maupdates ekuaComrade Nyoka Yemabhunu himself. Kune avo vanotraya vachida kutaura kuti e vana Comrade Sarwaka ndo vatengesi, aiwa, taurai zvamunenge muchida. Isisu tiri the correct information as it happens. Comrade Nyoka Yemabhunu makavaziva manje, asi chakakosha iagenda yatiri kufamba nayo. Isisu hatisi vanhu vanodisturbwa nemashoko amunenge muchitraya kutaura. You never be more intelligent than us. So mabloggers ari kutraya kutisvibisa, please be warned, we don't listen to the nonsense dzamuri kutaura idzodzo. Tiri kuti pasi nemi. Right, some of the admins dzatanga tinadzo vari kuti vane marecordings avaita patachitaura naComrade Nyoka Yemabhunu. Chandisiri kuziva ndechekuti havasati vagoverana nesu kuti tione kuti zvinoita here kuti tisende maaudios, marecordings acho iwayo kumagroups. Vachatitsanangurira, but if it means kuti maaudios iwayo ari kufanira kusendwa, ndichakumbira kuti vatisenderewo kunoko, toona kuti tovapa go ahead here kuti auye pagroup pano, titaurirane, munzwe comrade wenyu vachitaura nemi. Asi pari zvino takaramba kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vaite marecordings ivo personally vari mujeri, because havana foni yavainayo. Asi kune avo vane unyanzvi hwekutora mukana watawana kuti vange vachirekodha, aiwa, tinovatenda. Vanenge vaita basa rakanaka, vanenge vasanganisa comrade wavo nemhuri yeZimbabwe. Saka tichataura nemaadmins, tonzwa kuti vanokwanisa kushera here mameseji. Asi chatauya manheru ano ndechekupai update iyoyo nemaattempts ari kuitwa muchitokisi. Atatenda Mwari kunzi havasi kukwanisa kuvaaccessa for now. Vati haano Comrade Sarovaka havasati vakwanisa kundiaccessa because tiri kuwana protection from the security officers of the prison services in South Africa. Imimi zvigananda, imimi, you need to understand kuti we have tomorrow. Don't do these things to the extreme just because you cannot eat 10 plates of pap kana sadza a day, handiti? You cannot eat 20 plates of rice even ukaita mari yakaita sei. You need enough. Saka imwe mari yese yamunenge muchiba yakatekeshera haina zvainokushandirai. So coolai down, moteerera zvokutaurwa nevana veZimbabwe. Don't go to the extremes zvekuda kutraya kuplota, kuda kupoisona vanhu, kuda kuuraya vana veZimbabwe vatee tiri kuchengetedza isisu. Izvozvo tinozviti pasi nazvo. Mhuri yeZimbabwe yazvitaurira kuti pana Comrade Nyoka Yemabhunu ndo pavari. Saka imimi kana muda kutaura zvemusoro wenyu, zivai kuti mazuva enyu ekurarama achava mazuva anokubhohwai, because hamuna kuwirirana neruzhinji rweZimbabwe. Teererai zviri kutaura vanhu. Vanhu vari kuti, "Stop that nonsense." So imimi teererai, hatina any offensive yatati taita from kwamuri. Mune masimba ose, mune mari yese, asi isisu takachengetedzwa nedenga. Saka hatiregedze kuzokutsiurai kuti, "Aiwa, macomrades, itai izvi." Jesu Kristu chaiye chaiye ane vanhu vazhinji vaakaregerera kusvika pakuroverwa muchinjiko kuti zvitadzo zvenyu zviri. So imimi, even vana Chivhayo, zvitadzo zvenyu Jesu Kristu vari ready kuzviregerera, but mukaramba muchiita unhu hwenyu hwamuri kuita, muchibatsirana nezvimwe zvigananda zvenyu izvozvo, hatizvifariri. Tinogara chikutsiurai chiti pasi nemi. Tsiurikai wakomana, tsiurikai. Mwari ndewemunhu wese. Ngatiitei politics with limits. Let's not go to the extremes, to the extent yekuti unoda uwewe kusponsor kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vaurayiwe. For what? Uri Mwari here? Ngatitii pasi nazvo. Mhuri yeZimbabwe, muve neusiku hwakanaka. Tatenda. Kana maadmin ati maaudios aComrade Nyoka Yemabhunu vachakusenderai, tinodayira kuti vanozokusenderai. Mwari vari mubatsiri wedu, vari muchengeti wedu. Pamberi nerevolution, pasi pasi naMutsvangwa, pasi nezvigananda, pasi nevanhu vese vane uori vari kubira nyika, pamberi neM31 movement, pamberi naComrade Nyoka Yemabhunu, pamberi neZimbabwe ine development iri kuitwa very fast. Tatenda hedu, murare munyasha.